Izina ndonzi Anesu. Ndoshandira pano na 16 Simon 002 semakanika mabhenzi. Panapa ndagara ndane 15 years ndishandira panapa. Nauye moto iyi ndinoona dzakatangira pazasapo pane mukina uyo uri papo. Ndaive nditori pakati nditota mota ndaitoita ipano. So ndakazongonzwa zvichinzi moto uyu pandiri kusimudza musoro ndichida kutarisa kudai pakana nechinhu chakango explode chichitotapidza pafenzi ipabasa pandoshandira ipapo. Anoza kubona kanzo ndoaikirina marara saka vaunganza marara kubva wapisa kutoza mubateyo anditi vanhu vari bhizi kutoita zvobata izvozvo. Ndakatosha kuda kundobvisa paine moto pacho ndakanoti apa ndaizotosa ndinako kubva ndatongoti arega ndiende kufire brigade. Ndisati ndaenda fire brigade ndakadaidza mufana wangu anonzi Thomas tora pamafire extinguisher aripo nemushedi kune mafire extinguisher aripo unotsvaga kudini kubatsira dzima moto apo. Pasina 4 minutes dzakawandisa kana 5 minutes dzakawandisa moto wanga watoshata ende wanga mudenga chaimchaimvana kuti kaenda kundotsvaga fire brigade. Ndakabuda panze pakapaka kangu katoshandisa ndakamhanya kuenda pafire brigade. Ndisikuataura fire brigade kune moto basa kwangu ndekutibetsero. Vanhu vacho vanoti watichi kuti kune moto basa kwangu yamundibetsero. Anoti alright tikuya ndekupi muna Riverside. Ndopamba paridzwa bhera realamu iya kuti maitikira zvazvaita vaitonga vanga vasitori redi kuzofaita moto iwona because ndakatoita maminutes akati kuti ndichikoti handekani uyatombopinda motikari ajamba amusa moto aburuka mota macho pane ani ndoenda nani atobvunzana pachawo. Ndakazoona zvistori nesa ndiwamiriri pa ndakadzoka kubasa kwangu. Ndidzoka kubasa kwangu ndichisvika ndinozosvika ndofunga about 4-5 minutes later nditi wekutanga waine rori kutanga wakaedza apa wawakidzani wangu wanga wari wobhizi kubvisa zvaidini zvaikwanisa kubvisika panzvimbo kuti zvisatsve. Then rimwe rori racho rakazouya later on nesaidhi rekuzasi uko raitanga ranga risina mvura because I understand rakatosvika rikatomeakatoona ndiri kuchema ndichitasa zvozvangu zvichitsva nditi handichipo maybe vachabudisa but ndakazoona vakazovhura amene pavakanovhura pane imwe divhovha yakazovhura ndopakazoisa mvura ndopakasanga kudii so but zvinhu zvaivo zvatotsva tongoto zvakasevheka zvakatsva zvakadii zvakatsva zvakatsva pana pawe tingati dzaikosha mari yakawanda sei? Zvemari zvikuda ndanyatsogara pasi chika kuti mota dzakatsva dzakawanda zviri kusvika kuma 27 zvakatsva pana zvitoro zvisvika 27 zviripo paine motikari about pane mota dzaizvifambira nezadzangobva kuya. Maya Aquino, I'm a brother to the owner of this place, Anesu Aquino. Saka zvozvo takasangana nazvo izvi. Ndiri munin'ina Anesu. Saka garaji rakangotsva igaraji redu tinongoshanda tiri panapa tese. Takangosvika moto utoripo panapa. We try to help kuti chitobatsira mota dzimwe dzanga dzichitotsva tichizipusha kuti dzibude. And then tichitobatsira kudzima moto by any means necessary. Tichizama but moto wacho was just but too much. Saka ndozvo takasangana nazvo.
we need kuti pashedhi apo we need this whole place pakliwe, tigadzirise food shed, and then we also need to pay vanhu vakasiya mota dzavo dzakatsva. That is one problem. Kuti vanhu vari kuda mota dzavo, they are very angry at what happened here. So rubatsiro rwekutotangisa watiri kuda is to get this place working again, because as it is we cannot work. Okay. Aiwa, tinoromba. Yaiswa imwe engine ichitoda kunzi igone kufamba, igone kutengeseka. You just put a new engine in this one and the gearbox. Saka kutsvaka yakatoita ipapo painge yakatotsva yakamirira kuti igone kuwana bhaya rinotenga mota iyoyo. And then that one irukwe is just bought this car for spare. Yeah, tengesa maspare. This was a new car that we just bought. Achita chaistrip achitengesa zvaanotengesa ipapo. And then in all of these cars, Ango stripper, whatever was there that could be sold. Ango tora achitengesa madoors akatengeseka ipo pana madoors anga akatengeseka. Also masisanga akatengeswa mota.